Well, I'm sorry. Mama, for my first lady, ready? I might dress in Gabe. Where you come, Gabe? Where you go, Kushungo? I'm sorry, Mazi Mambo. Ose Varipano. I'm sorry, Vice President. Comrade Kembo Mohadi, that now ban. Ngati zvakare kumazwa ose kubva patakashayikirwa negamba Vice President Chiwenda vanofona every morning vachibvunza kuti zvakamira sei zvakamira sei sei ndapotaura navo vakuda mupiye ndakumara 9:30 this morning asi operation yakafa mhayo zvakanaka vanga vachidikana ndazosvika kuno nditi kwamuri soko haiwa ndichararama kandazorarama ndabuda ndichauya ndomataura yavaita vachiwenda kuseni kuno vakuda mutheta. Vamusoroi members yepolitibiro vari pano ndingatini musi wechishanu chesvondo rapera ndave ndiri kucape town kwakune World Economic Forum yeinist of Davos yanga yauya kuno kuAfrica ndokwatati ma heads of state ndikamutswa kuma plus 4:40 in the morning, which is 5:20 in the morning, that DG wedu Comrade Isaac, Ambassador Isaac Moyo, vachindiudza kuti ndafonerwa naamai kuSingapore baba vatisiya. Hapana kupfuura nguva ndakazofanawo ndikataura naamai. Ndikakwaedza ndakazotaura noumwe wangu President Ramaphosa kuti handichakwanisi kuramba ndichienda mberi neconference nokuti taita kumusha akawesisa saka ndauya ndakaana politikuro yangu ndikasangana ndovose vari pana munovona anai munovaziva vose tikapatawirirana kuti tochisungirwa kutumira delegation yedu kuinda kuSingapore ichitungamirwa nava Mohadi Vice President namamakurukota emupolitibiro kuti vaende ikoko vanochingamidzana nemwi nokukwanisa kuzotakura mutumbi waformer president wedu our father and the founding father of the nation of Zimbabwe. Ndada kuzivisa mhuri kuti kubva musi wandapinda pachigaro ichi hapana ndakakumbirwa zvokuita ndikazoita maererano nokuvabatsira inde vachiinda kuSingapore kana vachidzoka kana vachiinda kana vachidzoka asi pavakazoenda nguva ine vakaita nguva yakareba naebro vachienda asi mudzi umwe noumwe taiona kutagadzira zvizvoanda zvose zvivepo saka kuti muizive kuti hapana ZANU-PF musangano wakamukanganawo kuti tina president wedu tagara tichigoesa izvozvo kutsambara ikozvo kuuya kwamakazosvika zuro takange takawirana kuti pawanikwe mukana semhuri mumbosangana ndiri pamwe chete muka homwe tatakakumbira pane zviripo zvandakwasingatauri kuno kana kutaura nemhuri yese zvandinosungirwa kutaura naamai 1-on-1 ndiyoyanda ndakakumbira kuti ndivaone 1-on-1 vane zvandifanira kuti vanditaurire ndine zvandifanira kuti ndivashumire handisati tazviita izvozvo tachaona mukana wekuti kuvashumira vachindishumirawo zvikavazikanwa izvozvo rwendo rwamataura Comrade Walter Chidhakwa handizi kuti kunze kwevabereki vakabereka former president wedu ini ndofunga ndagara navo muva 54 years tiri kese kubva 1963 ndadhikenwa ndaiswa mujeri muegypt 1963
Let bygones be bygones and forget it. Go where and now. As far as the Munwes active is the Apache Rudo, I said to put it up with you. I had to remember I had killed you. I had to remember that meeting the ladies. You know Marizu and Charamba to wait. Because no easy. The woman of our Sagamus to one of the Tina statement, the Abuja Yakasimba. We will be able to get the money. The owners know what you want on social media, it's not paper. You still have to put it. And many of them are there. I see my head of state, because you know, at our now, 11. 49. Tina 11. Dinga Paso Kalamas, now. Tina, President Ramaphosa, South Africa. Tina, President Genko. President Lorenzo. João Lourenço do Angola, President Tshisekedi do DRC, President Lungu do Zambia, President Mutharika do Malawi, President Nyusi do Mozambique, President Museveni, Mr. Abu Jabu. Ah, okay. Anyway, today 11, my heads of state are here, sitting heads of state. Because we are my former heads of state, Tina President Kaunda, Tina President Jacob Zuma, Tina President Mbeki, Tina President Muyoma, Tina President Wahamba. Na President Chisano, loko Mozambique, nikala ndakana wa mwandina listi wana bazi, ndo wa kwa kubandi wana uya. Ku Ethiopia, kuru kuhuya Vice Prime Minister of Ethiopia. Na Uhuru, huko Kenya, nakana na President Uhuru, kubali kuhuya. Saka, Musa Tere, razunu nyoko wane social media, kada mape paaya. Kizunzae, zunu muda kwa tiri, zunu official, ndoko na watakani, watakaita. Pozo wane shoko rukuti Tinova chenge tarini Papi Ndakata urukuti Tinova chenge tane sonu Asikuti Tinova chenge tasei Atisa tita taura Ndoto tinga taura na amai Tawilana Tinova namaza na avo Tinova share Makupa amai wanguini My own mother wakafata. Amai na fuma pezi waka huya kumba kwangu waka gara saka ndonza kune mwiani mwuri wa zibamu naka wali kuhuya kuna hakuna shumu saka gara taita msana wadu na sikuseni kuno nikuli gure yangu wali waita longer than expected chichuhuya kuno kutuwe inga huko suru saka mila say what must we do kutuwe saka wanda suna usurongwe wali wosi waka wanda kuma province SR kumi, tunawa yafambisa sayi, chikafu tunawa chwana kupi, tunawa itasipu wani gosipa chenge tuwe babawa, tunawa tigare pasi tihongi, tigadzire. Saka, amai, we have the full support of the government of Zimbabwe under me. Hakuna chuchi. Wanendu wa mkara, wawano chawla. Isuse uru mende, atina chati no itachuno pesa na nemwe. Apana. Ndiyo fara kuti mazimambo wakawea wakabona na nini wakazumba. Asuona mapepa kwenzi takawa tenga.
apana kambo makokora yangu kupewa hose apana azuruna zvika zvindakatenga madzimambo aku vakauya kwaona zvikanaka naka uye ndikavaudza kuti imwe savaridzi vomunhu ndimwe munoita mashoko enyu achitofanira kuteera tokuudza zvatisingagoni ndo mafambirwo achitofanira kuita hative nekuwirirana nokubatana. That's the list. Well, thank you. List is Munanda's goal. Number one, kuna President of Petro Guinea, Tiodongema Basogo, because we are Felix Tshisekedi, DRC, because we are Nana Akufo Addo, Ghana, because we are Peter Mutharika, Malawi, because we are João Lourenço, Angola, because we are Ibrahim Gali, Sahrawi Republic, because we are Cyril Ramaphosa, South Africa, because we are Philippe Nyusi, Mozambique, because we are Edgar Lungu, Zambia, because we are Haig Gonkep, Namibia, because we are Uhuru Kenyatta, Kenya. My former head of state, Tina, former head of state, Jacob Zuma, South Africa, Thabo Mbeki, South Africa, Joaquim Chissano, Mozambique, Kenneth Kaunda, Zambia, Rupia Banda, Zambia, Festus Mohai, Botswana, Dr. Sen Muyoma, Namibia, Dr. Pohamba, Namibia. Then Vice Prime Minister Ethiopia, Demeke Mekonnen. Vice President of Botswana, President of Botswana won an election. Saka vatumira Vice President wavo Tshokgwane. Then Cuba. Vice President of the Council of State of Ministers, Maria Chapman Wang. Because from Iran, Assistant Minister of Foreign Affairs, China, Special Envoy, Vice Chairperson of the Chinese People's Political Conservative Conference, but to manage Xi Jinping. Social media, because Xi Jinping, Arifuya, Najindao, Venezuela, Ambassador Designate, Tozeta text, Dr. Steve Mena, text, Executive Secretary, Radio Sadiq. Because of AU, Kurukuya, Dr. Ibrahim Mayaki, who Commonwealth, where we are former Secretary General Emeka Anyoko. No matter Nabo, no matter what the Muzive, no good is, and no one has no new word. As this is Vavati, is in those at Vavati. Sagami, that's one I'm Kana, Okarapasina, my. World Economic Forum, I announced that the founding father of the Republic of Zimbabwe is passed off. So we are not deviating from that. As long as ZANU-PF is in power and as long as I'm leading, no one will deviate. You will remain our icon, our commander, and our founding father. You cannot change the history. Saka, you look tender, Mazimambo, Nemuri.
amai ne muri nawana vokwa marufu nokutendai taronga kuti ma province mashanu anouya pamwechete mamashanu ouya pamwechete nokuti vanoda kuti vapevo uremekedzo vachioneka na president wavo zvarongeka kwaizvo tina vamwe vari kuronga kwaizvozvo neri musi wesaturday tinoona maheads of state zvimwe zvemberi izvi ndichataura nefamiri nokuti tinofanira kuita zvido zvinodiwa nechii nefamiri isati tikwanisi kutungamira mberi ipapa ndinotenda